Mapurisa emumasvingo osunga vatengesi vebonde vanosvika ivo 21. Ndinokuchingamidzai zvakare pano paZim Witness TV patinokupai nyaya dzakasiyana-siyana dziri kuitika munyika, uye kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbirawo ungosiyawo subscribe kuti usarasikirwe nenyaya dzatenge tichiposta pano. Muzuva ranhasi ndadzoka zvakare nenyaya yakaitika kumasvingo iyo yakasiya vatengesi vebonde vava muchitokisi. Zvinonzi izvo vagari vemumasvingo vaisafara neunhu hwaiitwa nevasikana vanoita basa rekutengesa muviri wavo vanoshevedzwa ivo kuti mahure, avo vakanga vava kusvibisa nharaunda nemaitiro avakanga voita munguva dzeusiku dzavanenge vava kutengesa bonde. So vagari vemasvingo vakapa emedia complain kuti vana nemaelders enzvimbo havasisina rugaro rwakanaka neunhu huri kuitwa nevasikana vanotengesa bonde ava, nekuti vana vemunharaunda vachazopedzisira vava kutevedzera hunhu hwechipfambi kana kuenda kunotengawo bonde. Saka zviri nani vasikana ava vambosungwa, zvimwe zvingaite nani. Zvinonzi izvo nemusi weTuesday 16 April mapurisa akaenda panzvimbo inoshandira vasikana ava vakakwanisa ivo kusunga vasikana 21 vakavaendesa muchitokisi nemhosva yepublic indecency. Saka vagari vemumasvingo vari kufara nekusungwa kwevasikana ava vachiti ivo zvimwe zvingamboitawo nani pahunhu. Vanasisi vanenge vanetsa, ukaona vanhu vakusvikozonomhan'ara kuporisi kuti yo tatadza kugara, vanasisi varura, kana kuti maybe vanenge vanzwa nekutora varume vevanhu, vanhu vobva vati aiwa regai hedu tinoripota kupolisi, vambosungwa. So muri weZimbabwe ndokutendai nekuva nesu pachannel ino. Musakanganwe kusubscribe, kulike nekushare. Ngatisanganei panyaya inotevera.